Zim News Live. Panapa tiri kustreama tiri muno munyika yeZimbabwe. Aiwa ndo zvamoziva zvamogaroziva kuti panapa tinokuvigirai zvimandandi, tinokuvigirai nhau dzinenge dzichipisa dzinenge dzichiitika munyika medu munyika yeZimbabwe. Aiwa saka muzara nhasi tamboti timbokupenengurirai aiwa zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe, mupolitics dzemunyika yeZimbabwe. Aiwa kutarisa kunyanya mubato the ruling party. Aiwa pane kusheka kuri kuitika zvokuti vanhu vari kutoshamisika kuti zvii zviri kuda kumbotora nzvimbo, zvii zviri kuda kuitika. Noda kuti kutaura kwatiri kuita kudai so vamwe vanhu vakabatira hana mumaoko nokuti nhau yatanga tinotarisa pama reliable newspapers edu sana ZMI panopostwa headline rakanzi Chiwenga in return, Chiwenga in urgent return is ZANU-PF powers struggles escalates. Saka mashoko ari kuya chibuda pana zvinzi aiwa Chiwenga sevanhu zvamengoziva kuti vipi Chiwenga vanga vakaenda kuChina for ma checkups, saka vazongoita urgent return. Aiwa nokuda kwema power struggles ari kuitika mubato the ruling party, mubato reZANU-PF. Saka zvinhu zviri konzeni vanhu zvavari kukonzena zvavari kutarisa kuti aiwa chii chiri kuitika aiwa mubato ravo bato rinovatungamira reZANU-PF. Noda kuti pane ma changes akaitika muZANU-PF politburo akashamisa vanhu aiwa mazuva maviri akapfuura, nokuti hatisi kuda kumbonya kumbotarisa zvakawanda, toda kungotarisa pama most important kana kuti ma key figures ebato reZANU-PF. Panoda vachinzanzi in a strategic move ZANU-PF President Emmerson Mnangagwa has reassigned key members of the ZANU-PF politburo to new positions within the party's hierarchy. Jacob Mdenda, formerly the party's secretary for legal affairs, is now the treasurer general. Saka vanhu vanoshamisika vachiona Jacob Mdenda umozi waspeaker uya muZANU-PF akabva abviswa anobva aitwa treasurer general, anga ari secretary for legal affairs ndobva vanoitwa treasurer general. Zvakaita kuti vanhu vaona kuti movements aya kana kushiftwa kwakaitwa vanhu ma key figures vemuZANU-PF zvinenge zvava kuda kudetermina vanhu vachazotungamira kana vanhu vanenge vachibetsera mutungamiri achatungamira mugore ra2028 pachaitiwa ma-elections emuna 2028. Zvaita kuti aiwa vipi Chiwenga pane masources edu kana masources sikuona kwataita zvinoratidza kuti vipi Chiwenga he was not aware nema changes aitika muZANU-PF politburo. Nokuti chipinda muzimu ayanyora vachiti the vice president Constantino Chiwenga is returned urgently from China where he had been for a routine medical checkup. Chiwenga's return follows a reshuffling of the ZANU-PF politburo by President Mnangagwa on Monday during his absence. Saka tikuona kuti panapa pari kunzi President Mnangagwa akaita machanges muZANU-PF politburo vipi Chiwenga vasingazivi, zvaita kuti vakurumidze kudzoka kubva kuma checkups avanga vachiwana. Zvaita kuti vanhu vashamisike kuti aiwa chii chava kuda kuitika. Nokuti chiendera mberi pana vatonda zvinonzi as the politburo reshuffle is believed to have undermined Chiwenga's presidential succession ambitions ahead of the 2028 elections when Mnangagwa is constitutionally required to step down. Saka vanhu vachitarisa muconstitution sezva munhu isi anogara nongozanya kuED Mnangagwa asitara kati aiwa ini ndiri mutungamiri wevanhu, ndiri mutungamiri anotevedzera mutemo, anotevedzera constitution. Constitution inoti 2 terms dzangu dzakwana dzekutonga zviri pamutemo ndava kufanira kustepa down. Asi pana pamuzimu yamonekwa muchinzi ma changes akaitika mupolitburo ari kuundermina vipi Chiwenga kuti vagokwanisa kuassume kana kutora upresidency from vice president wavari. Saka ndo mashoko ari kubuda chinyongwa panapa. Sanoendera mberi vachiti there is growing chaos within ZANU-PF over Mnangagwa's successor after his second and final term ends in 2028. His supporters and close associates are campaigning for his Mnangagwa third term, thereby blocking Chiwenga from assuming the highest office. Sevanhu zvamuri kuona vanhu vazhinji aiwa sana Owen Muda Nyuve vari kufamba vachiita makampenzi vachiti 2030 ED anenge achiri kutonga, vachikamira vachita ED anenge achiripo. Zvava kuconfusa vipi Chiwenga nokuti vipi Chiwenga vanga vakabatira pakuti aiwa after 2 terms ndivo vopindawo, asi izvezvi vakushamisika vachiona vanhu Owen Muda Nyuve vachifamba vachirwa kampeni mumarallies vachiti 2030 ED anenge aripo. Saka ndo vanhu zvari kuti if
food for thought. Atizi kuziva kuti chii chiri kuda kuitika, vanhu havatombozivi nokuti they are not taking but zvinodetermina future yavo, maaspirations avo vanenge vadaita mulife anenge achiaffectika nokuda kwokuti ruling party zvamongudza ZANU-PF ndo the key factor, ndo inoita kuti nyika yedu isununguke. Sanoendera mberi vachiti soon after his return, Chiwenga did not rest and rushed to his office for a closed door meeting with the SADC executive secretary Mr. Elias Magosi. Saka izvi hedu senyika yeZimbabwe we're not aware of it, asi pane zviri kubuda zvinzi aiwa secretary weSADC achambongudza kuti muna August munoda kuitwa summit pari kunzi Idi Mnangagwa ari kuwana chairmanship from SADC, asi pane panyogwa uchinzi Elias Magosi naChiwenga they met vanga vane special meeting. Vanonyoendera mberi vachiti Mr. Magosi is in the country to check on the Zimbabwe's preparedness to host the SADC Heads of State and Government Summit in Harare in August, where the President Mnangagwa assumed the chairmanship of the regional bloc. Saka ndo mashoko ari kubuda, ndo nhau iri kutemesa vanhu musoro, ndo nhau iri kutenderedza vanhu musoro ava munyika yeZimbabwe vachida kuti chii chiri kumboitika. Saka muzora nhasi ndambouya ndichiti aiwa ndimbokupedengurirai, ndimbokuhighlightira, ndoziva kuti vanhu vazhinji they have no access kunyaya dzakadai so, kana kuti vanenge vachingoziva zvichiitika but vasingakwanisi kuwana a deep intervention munyaya dzasaka ndiyo yandamba ndichimbokupendengurirai munyasi kuenlightenewa, munyasi kuona kuti aiwa panguva ino zvinhu hazvina kumira zvakanaka, amene zvinhu zviri kuda kumbonyasi kuitika hatitombozivi, asi tiri kuona kuti papoint of view yemajournalist vakaita sana ZIM ava tiri kuona kuti vari kuti aiwa machanges akaitika mupolitibro aiwa ari kuundermina VP Chiwenga pakuasuma kwachaita upresidency, zvakumuconfuse achiti aiwa Idi Mnangagwa anokwanisa kuzongorana futi to 2030. Saka ndo confusion yavapo. Amene chimbotudza mafunguro enyu munoti kudii, ndo pakapaipa ndokuti pinde mcomment section medu mumbotudza mafunguro enyu. Aiwa musaka no subscribe, kulike pamwe chete nekutina on the bell icon.